List ndasina kunyora sezvo. Munhu vanoda pfuma isati pembere pfuma manje. Inotoya kutoti nyaya yangu mambo ndauya, mukwasha yakatora mwana wangu akagara naye kubva nguva yakati kusvika panguva yakati. Akungotamba mwana wangu. Handiti. Asi akatobvisa tsvakira ikuno mukwasha anozikanwa. Handiti. List rangu iri. Chotomusevha ndomutongo iwoyo. Sorry mambo. Inda ndingofungira kuti zvelist zvingandinetsa ndachingoti kugara kwakaita mwana wangu nemukwasha wangu nemwana wangu ndoda mombe shanu. Saka mukwasha akabva auya ndobva kugara 120. Muna November imo. Mmozo akaemepara yo. Akauya muna December. Kubva abhadhara mari yake. Abhadhara mari yake tingaziva kuti ndimani baba. Zodzinga yemasharufa. Dzinga yemazarufa. Yes. Ndamangarani. Ndakamangarira 50 million. Ifani Lunga. Right, saka mukwasha adaro akabva ndakangogara ndichiti mukwasha anodzoka. Saka mama muna February ndakangofunga kuti mwana ashande. Mwana anga achiganga akarorwa achigara kuna mbuya vake. Ndakazova mbuya vake ndifonera kuti bamini mukuziva here kuti mwana asiri kumurume. Nditoona murume wake akuya nenhumbi dzake pamba achiti nhumbi dzemusukuru wenyedzi. Zvakandinetsa. Ndakambogara ndikaita chivindi. Andobva ndazofunga kuti rega ndikwire dare kumambongezi. Ndobva ndakwira dare kuno kwachifu. Ndakwira dare ndava murodhi kubva kwachiriya ndichiuya kuno. Ndakabva ndafonirwa kuda mupurisa wekwachifu neusuku. Achinditi muri kudiwa kudare kwachifu neusuku. Masungiswa nemukwasha. Ndikati handimuzivi. Ndikanzi imimi mune kodzero here kusungisa munhu zvatisingazivi kuti masungisa munhu wedu. Ndikati inini handizivi munhu wenyu. Ini ndakasungisa mukwasha kwachifu ngezi. Ini ndobva kwachifu chiriya ndaifanira kusungisa mukwasha kwandinogara. Pandakarespekta mambongezi because ndo paramount kana ndo muridzi wenzvimbo. Kuti ndizive kuti munhu yari mano usoka ndikumbirawo proof yekuti ari mano uso. But ndakatoisa nyaya yangu kwamambongezi. Saka sofa ndakazonzwa futi mwana wangu akundifonera achiti afonekwa futi kwane uso ikoko kuti tiri kudiwa kudari. Ndikati why? Ndo nyaya yangu hasha. Saka mukwasha wangu ndingangoti in short kusauya kudari arambidzwa nawe kwachifu neuso. Saka ndokumbira kuti nyaya yangu ienderere mberi because inini chandinongoda ifuma yangu. Chipei list renyu. List ndasina kunyora sezvo. Munhu vanoda pfuma isati pembere pfuma manje. Inotoya kutoti nyaya yangu mambo ndauya, mukwasha yakatora mwana wangu akagara naye kubva nguva yakati kusvika panguva yakati. Akungotamba mwana wangu. Handiti. Asi akatobvisa tsvakira ikuno mukwasha anozikanwa. Handiti. List rangu iri. Chotomusevha ndomutongo iwoyo. Sorry mambo. Inda ndingofungira kuti zvelist zvingandinetsa ndachingoti kugara kwakaita mwana wangu nemukwasha wangu nemwana wangu ndoda mombe shanu. Dare ndo rinosevha kuti imombe dzadzo dzinoita mari. Zvinonyorwa izvozvo pakutaura namambo papepa. Yodangero. Zvinonzi list ino. Ndozvokutaura namambo. Zvinonyorwa. Ngatiteererese baba mwana matipira dare muchichi. Mwana wenyaka rosingaziye. Nyepere. Mati mwana wenyaka rosingaziye. Handina kuti ndisingazivi. Ndatinda mwana akazouya kumba ndisingazivi kuti kushanya. Izvo kuri kutoramba. Kuroora ndakangoona 120. Tsvakirai kuno. Mapurisa ari vasungenga munotukwa nemunhu padare sei. Mapurisa ngavasunge munhu iye auye muno. Matavira aikupai mari yei. Zvivakadzi zvine zvabva kwazvo zvichipa zvichishupika zvokungwa kuti vatengesa pamesokakura akabata mari isina churu vokungudza kuti vagarika moabhusa varume motiziwa nevarume mapa kutsvaga kuti murume atenga munhu. Kutenga munhu kwei anei murume wacho. Mazwa here kana mauya kudare ndisitokuudzai zvekuita kudare tichiteedzera mitemo yedu yepachivanhu. Mukwasha uyu akaratidza kuti haasi kuda mwana wangu. Chaakanga achida pamwana wangu akanga achiwana. Saka mambo
ndoda kubatsirika. Hatuna kumanikidza kudanana nemwana wangu. Asi ndiri kuti munhu wekauti akapara bhoso akamambo ekutogara nemwana wangu haana chaakandipa pamwana wangu akungotora mwana wangu akungoti uyo handiti. Saka ndikuda kuti dare rindibatsire tobvunzai mimi saizvozvo kuti imi amuchida kuripwa sei. Imotaura sekutaura kwamuri kuita kuti 5 mombe $1,500 tapedza tatopedza naye toenda tomusevha judgment. Kana aigirowa judgment achiti vakwane uso kuita sei sei isu toendera mberi nechi nedare rekwane uso wachona achiita dare nokuti hamungati munhu ari kumhangara nyaya yemwana wake imotora nyaya yachona ichimhangarwa nemukwazha hamuzoona kuti hazvishande. Ndakazviramba mama. Ndakazviramba ndikati mutema udaro. So no problem. Ndozvaita kuitiwa. Imimi munonyora list. Muzalistire roho. Rese zvarinenge rakaita kudai. Handiti morisa kuita kudare kwamama kuno. Hamusi kuti muri kuda pfuma kwaari. Isusu ndisinozotaura kuti list renyu rekuroora nderiri. Pane mastages ekuti munhu ukatora mwana womunhu ukamuita mukadzi kwamambo robhadhariswa mombe. Hazvina basa kuti wabereka naye, hazvina basa kuti wakarara naye kangani, hazvina basa kuti wakamuita mukadzi kangani. Handiti kumutora kumuita mukadzi koko iwe uchiziva kuti wamude. Handiti imombe kwamambo nehwai kwamambo yedamage kana kuti maputiro. But imimi muri kuenda panhau yekuti wakangotora mwana wangu zvinondiratidza kuti unoda kutambisa mwana wangu. Saka ndiri kuda chii? Ndoda kubhadhara. Dare robva rakuperekedzera kuti bhadharwai. Handiti list ndorine guidance nesu rinoratidza kuti tiratidza kuti tikubva kupi tichiendera. Handiti piwai plain paper monyora kuti mukwasha akandipa tsvakirai fundo ye$120 nekutorapa mwana wangu ndiri kuda kubhadharwawo. Handiti $1,500. Hamuchataura zvenhamba dzemombe. Muriunza beba izvozvo torifaira takutoita mabeba emunhu ari stamboli kwatiri. Tibatsirei mwana wenyu wamuri kuti akaramba makarangirwa ndingangoti haana kuratidza gupuro but akatora mwana achinosiya kumba kwambuya pasina gupuro akatosiya hembe kunze kwegeti. Pachikaranga mukwasha kana munyaka indire nemavara anenge atirere ndire nemavara apa kushona ndo inogona kundinzvenga anenge achiva pane kutaura mbichana kutaura mbichana kana pasina gupuro hatikuti kurambana kutaura kunogadzira kungaito zvekutanga chivandere kugadzirisa kutaura nemukadzi wangu ndichitaura naambuya ndasvika kuna ambuya kana kune imi sekuru wangu nemukadzi wangu ndingamboita here zvekuda kuti vanhu vazofunga kuti baba ngatoda kutaura kana ndongoya ichingokuudzai kuti mbuya ndauya pano mudzimai wangu zvakati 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 pakona ipapo pakanzi chii vakasiya kwambuya angozoziya chiri ngarinezikezi ndakangoona pamusoro ndakangoona asvika nechimota chake ndobva ati ndauya nezvinhu nemota right ndakaona vaya vane mota handiti vakati ndauya nezvinhu zvemuzukuru wenyu ndikati zvinhu zvemuzukuru wangu zvipi zvikanzi izvi ndobva tanga kuburitsa pai mumota achisa pasi
Iyo mhosva pamombe dzamuri kuda idzodzo techitomuti akarongedza mbatya dzacho. Handina hangu chandakataura kana chandakabvunza. Indakangotora zvinhu ndobva ndangoisa pakicheni. Nanhasi ndangozvisawo mhosva. Handina chandakabvunza. Ndobva ndaendesa nyaya kuvaridzi. Inzwaika mai. Makabvunza here. Mwana akatorwa mumaoko menyu kai? Kwete, angasimugara pandiri. Ini ndakazongopiwa zvave zvinhu vakudzoka. Mwana aigara kukuru? Anga akangoroorwa semulaini rangu nepandogara inini. Shamati, achibvunza mwana waigara kupiwe? Ndagara padomai vangu. Haukadoma? Ya, itai zvandatsanangura but nyaya yataura nasekitari wangu iri very important. Saka dare rechivanhu richiitwa nevanhu vakawanda. Techiti papotsa umwe toonesana. Nyaya yekupuro iyoyo iye haisi nyaya yekuti azonzvenga nayo agoti ahwina dare rineri akudzenga kuti handina kumurapa handina kuzodini. Zvawakaisa mbatya pambuya vacho iwe mbuya avo wakanga wavaratidzwa nayo. Makambopambirana nayo? Handina. Akakuudzwai nani kuti muri ambuya venyu? Ngabvunza musukuru nokuti ndakazongoona kuongowe. Chipo. Chipo. Chipani. Chipo mugoviwo. Mugoviwo. Unongosiyana kuti mugoviwa mamwe zvarofa. Zvongosiyana semasimeni. Ndochokwadi chamwari. Mwana wangu. Nani? Chingotima zvarofa. Vambuya makasimba matambi munjani? Vanonzi pani? Pamakati penyu panonzi pani? Kuti imi munonzani? Ore ndinonzi Juliana. Sasa Juliana. Ruzive. Ukuba zvakaitira uko? Chakare. Hamuna chamakataura ndizvo mataura. Handina chandakataura. Maitambirire izvo zvisava zvakutofa. Maizvitambirire. Ndakangotambirawo. Ndobva ndaudza vanhu. Ndakatambira zvinhu. Ndizvo zvandakangotambira. Chipo akazopa infect zvinhu zvakazouya iye atoenda kumusha. Achibva azonzi ngaadzoke. Ndikati chimwende mudzoserei kwaakabva ndobva ndaenda. Ndikati muzukuru ndauyawo ndangotumwa hanzi ndikupe mhuri yako idzoke mumaoko ako. Akati ndichauya gogo ndozotaura nemi. Haana kuzongodzoka kwandiri achitaura nemi. Tichikenda kutongesa dare nyaya isati yaitiri mbichi. Nokuti imi manambuya roro yenyu mazuva mamba kupinda mvura. Makagona basa iri. Roro yenyu isana mbuya pamusoro pemuzuru wenyu haina kutamba. Saka yangosvika yaakudanga kwababa. Baba vanoda danga rawo. Ndini muchanokwenda futi rinonga kuti havanoshaina vaisiyana navo iwe. Tenga chiri mabhanzi tichi. Kuita mapenzi mani. Saka mambo manzo kuti hamuna kutamba roro yenyu. Roro yenyu maifana kuvhunza vazukuru vazukuru. Wauya nembasha kwakanaka. Chii chaitika? Naiwe Chipo, webhunu handidya. Handite uwiri akauya akati mbasha dzemapuwa haisi dzangu maita sei. Ina chidombobvunza kuna mbuya zvekare. Kare kekutanga here kugara kwavamboita mazuva mashoma iwayo. Makambonzwa chakaitwa here pavazukuru venyu kugara kwavo. Kana makambozoona zvanhu zvikakushamisai. Zvakushamisai mukabva mashoka makupa mukashayiwa action. Ndekekutanga. Kugara kwavo ndinoona magariro avo kumba mungatsanangura dare. Ndinganyepa. Hapana chandakanga ndimboziva. Zvakanaka. Kugara kwavo vakamboshanya kumba kwenyu vari vaviri? Aishanya ndeuyo. Aiuya ari ega? Asi taakagere zvakanaka. Hai, ndaiona kunga akagara zvakanaka. Zvinozotevera ndidi handizivi.
saka tichiti muzukuru yakabva vatoti nzvengo ini ndakanga ndaudza mwana wenyu ndichingoti vavaire mwana wavo atigone kufungira munhu akati munhu bara iwe ndongosvika ndosiya mukadzi kana kuti ndosiya mbatya ndisina kutaura kuti mukadzi unhu ane mbatya dzake ko kana ndichida kuti mudzimai wangu arayirwe ndingatakure here mbatya kunosiya mumusha make patiri kuda isu ndati ava ngavanyore zvinhu zvavo handiti pavanonyora zvinhu zvavo uye uyo anouya kudaro museyamwa handiti uyo patakamuchaja kuti ngabhadhare mombe 5 mamona nhasauya kudaro iye tongomutaura kuti iwe ndo paanotiudza nyaya yavo ipapo tati ngavanyore atinozoataura ndinonga mombe 5 tikataiwa nyorai basi